Ndofunga kare vakuru vaigara vachiti chinhu chinorwadza mudzimai kufuratira mwana wake, kunyangwe zvichinzi ava kuenda kunoroorwa nemumwe murume. Madzimai aitakura vangava vana vashanu, vana 10 kuenda navo kunoroorwa pechipiri. Asi chii chapinda madzimai kuti vakungosiya vana nevanhurume kuti aiwa ini ndakauya ndisina mwana, kana kuti ndakauya nemwana wangu mumwe chete ndiye wandinongotakura. Vako sara uzvionere, tione kuti unopabuda sei. Ndofunga inyaya yatafambira kuno kwamusana kwatati aiwa regai timbononzwawo kubva kuna baba Mwale vatifonera vachiti ndakasirwa mwana ane gore ne8 months nemudzimai wangu, ndikashingirira kumuchengeta kusvika ane 10 years. Saka imbouyaiwo ndimbokuudzaiwo magariro andaiita nemwana uyu, zvinhu zvakaoma sei kuti uchengete mwana kubva pazera iroro, uye magariro acho andiri kuita haana kumira zvakanaka. Ndakazvara vana vanokwana kuita 19 nemadzimai 3, asi vanavo vanozopera nekufa, ndasara ne11. Regai tinzwe nhoroondo yababa Mwale kuti pavana 19 vakakwanisa here kuvadzidzisa uye kuzosiyirwa gotwe rine gore ne8 months. Zvakanga zvafamba sei? Chii chakanga chaitika nemudzimai wavo? Baba Mwale makadi ndiri pangu makadiwa mbuya. Aiwa ndiri nani kuti sei kuti kunonzi kushambva here kubhindura? Bhindura inonzi Bhindura South kwamusana muwadi 18. Saka chifu ndi chifu musana? Chifi ndi chifi musana. Dzinoparwa kwamusana uko? Mhosva dzinoparwa kwamusana? Kwamusana dziriko dzinotongwa namambo vedu. Naika amusana mambo unobhadhariswa mombere kwamusana? Variko vari kudzibhadhara. Imi makazvimirira? Inini handisati ndambopara mhosva, ndosaka ndatya kuti ikazoita mhosva iyi handizowana pekutangira. Sati tasvika kumhosva yenyu yamuri kutya, mhuri yenyu yakakura sei? Inini mhuri yangu pari zvino panapa ndingangoti handina mudzimai, ndiri ndega. Uri singu? Ndiri singu kubva pandakasiyirwa mwana muchamuona achauya. Handina kuzorora, ndakati chiregai ndichengete mwana wangu. Ndakasiyirwa mwana ane gore 8 months, asi ndarera ndega kusvika iye zvino ane 10 years. Ngatiendei, chakaita kuti musiyirwe mwana ane gore 8 months nemudzimai, tizoti madzimai ndo vanotakura nyangwe mwana, nyangwe vana 7 vanotokikiridzana navo kana zvichinge zvanetsa marriage. Chakaita kuti mimi baba Mwale musiyirwe mwana ane gore 8 months achiri pamukaka chii? Inini chakaitika ndechekuti adzimai vangu varumura mwana, vakafuswa nemumwe mudzimai, ndokubva vatakura mwana wangu nemwana wavo musikana. Asi ndakaenda kunonzi kuJustice for Children kuBelvedere uko, ndikanokumbira kuti mwana uyu adzoke aende kuchikoro apedze semusikana, uyu wangu anga ari mudiki. Saka ndaienda kumba kwavaigara amai vacho ndichinzwa kuti vaakubasa kumabhawa. Ndobva ndaona kuti ikoko vana ndavasvikira vaine nzara. Ndikatoenda kusocial welfare kwaMakoni. Hurumende yakanditendera kutora vana. Ndakavaudza kuti chinozoitika mosunga inini. Ndakatora musikana anga aine nearly 7 years. Asiri wangu, mwana yanga asiri wangu. Asi ndakangonzwawo tsitsi, vakauya naye kwandiri. Ndobva ndatora wangu anga aine gore 8 months. Ndakavachengeta panapa. Mwana uyu apedza chikoro grade 2, ndakavadaidza ndikati uyai mutore mwana wenyu. Pandaida inini pangu ndapedza. Ndobva vauya zveshuwa, vakatora wavo vakaenda naye. Asi wangu vakandisira, vakangoti tichadzoka chimutora, ndokubva vamusiya. Handina kuvarambidza kumutakura. Kubva ipapo nanhasi mwana aziva amai vake. Ende kana inini izvozvo handisi kuziva kuti vari kupi. Anga ari mudzimai wechingano? Uyu anga ari mudzimai wangu wechi3. Saka makaita madzimai mangani? Ini ndivavo vari 3. Maita vana vangani? Ndakaita vana vese, ndakaita 19. Mai vachengeta sei vana? Taimboshanda-shandawo. Tumabhizinesi, kushanda kudii.
ndikatomboita kamari kamwe kakaita mukurumbira kekuti ndabirwa munhu wacho akazotezera kuUK. Ndakabirwa mari tichiita joint venture pabusiness yakatonzi haitongwe naMajor Street inonotongwa kuHigh Court. Saka ndaione roya aindimiririra, but pane murungu akazondita unowesta dzimwe mari ingosiyana nazo, because ndakabirwa mari yaisvika 50,000 in 1995. Saka yanga ichinzi haitongwe naMajor Street inotongwa kuHigh Court najaji. Saka kubva ipapo handina kuzosimuka futi zvakanaka. Business weitwa akakupa mari yakawanda kudai? Ndaita inonzi small quantity buying yekutenga chibage nekutengesa. Saka ndo business randakaona kuti rinobhadhara. Plus ndairima ndichiitawo dzimwe mbeu dzaitoenda kunze kwenyika kuUK tichirimira varungu vaigara paHortico apo panonzi inongonzi Hortico. Saka kubva pavakaenda varungu pavatorerwa minda vagumbuka, kubva ipapo takabva tangomara. Plus pandakazotanga kuchengeta mwana uyu agone kusiya mwana ane gore 8 months uchienda kubasa, ndakabva ndanyanya kuguroka kutosvika pa0 pandiri nhasi. Saka ndinonzwa madzimai maviri ekutanga, ndipo ndinonzwa mwana wegore ne8 months uyu ndiwe mudzimai wechitatu. Wekutanga newechipiri vakaita vana vangani? Wekutanga akaita vana 9, 4 vapenyu, 5 vakashaya. Sei makazochuza wechipiri mamboita vana 9? Zvinoitika kana kudhara, zvimwe tinoona mumabhaibheri, zvimwe tinoona kumadzimambo chaiwo enyika. Hakuna mambo kudhara aitonga aine mukadzi 1. Ivo vedu vemazuva ano ndo vanoita vakadzi 1, asi kwekudhara waita kunge mutemo, asi chaiwo chivanhu chekuti haugone kuita mutonge uine mukadzi 1. Aiwa, unotongei pamukadzi 1? Munorangana ka. Saka mukadzi wekutanga akazvitora sei kuti maakutora mainini? Ndifunga ndo paakatanga ujarijari. Ndopanofungira kuti pashanje iye akabva akutotanga kuita zvake, munongoziva ndingataure zvakawanda. Ndo pandati ujarijari vazhinji matoziva kuti zvandiri kureva. Ndo patakatanga kupesana ipapo. Vanga vakuita gumbomba gumbo panze shona yakare. Ndizvozvo chaizvo. Ndo zvakazoita kuti vazongosimuka vega ubva vaenda. Hamuna kuvabvunza kana kudii? Hamuna kuvarova here? Inini zvokurova vakandiendera kumatare, kubhindura, kukoti, kupi, but kwese ikoko ndakazowina nyaya dzacho nekuti ndandisina violence. Asi pane zuva 1 ravakandituka nemwana wavo, ndo randakavarova nyaya dzichiri kumatare. Asi still kuvarova ndandisingade. Vakabata badza vachida kunditema, ndibva ndatora kasimbi kangari pachivanze. Pakunovhika badza riye ndo pandakazovarova ruoko vakuda kubatawo kasimbi kaya. Saka nekutsanangura Major Street vakazoona kuti handina kuvarova ndichida. Ndipapo chete. Asi mamagara nguva yakareba sei nemudzimai wenyu kutanga? Adzimai vangu vekutanga avo kana ndisingakanganise tatatosvika kuma30 chakuti years. But mazuva ano kamamarriages edu mazuva ano vana kungoroorana 2 weeks 3 weeks akuchisina musha. Maizvigona sei? Toti secret iripo pakuti vana vadika vagare nemadzimai kusvika kuma 30 years iri papi? Inini pachezvangu inini chandinoona ndechekuti kana mati maakudanana zvokuvaka musha, munofanira kuita chinhu 1, kuteererana. Hazvireve kuti murume hafanire kuteerera mukadzi, asi kuti pane mandinopiwa ruremekedzo sababa, asiwo amai ndofanira kuvapa ruremekedzo rwakakodzera saamai vemhuri yangu inini. Mukadaro chete munogarisana. Asi ndinoona kuti pane zvimwe zvinokonzerwa nemweya yakaipa kuti vanhu vasvike pakurambana kana kunetsana. Sezvenyu nemudzimai wekutanga mungaone kunge pakapinda diablos? Inini ndiri kuona kuti ndisingade kunyepera vanhu. Ndiri kuona kuti kusaidi kwangu inini
kune problem. Asi problem ndakadiscover ndeyekuti kune problem yemombe yeumai ndiyo iri kukonzeresa kuti ndipindane nemaproblems akati wandei. Ndo zvandakazodiscover. Saka chivanhu chinofanira kuteedzwa sezvachiri. Fuma yekuroora inobatanidza ukama kana midzimu inotadza kupindira yakaipa, mweya yakaipa. Iyo mombe yeumai yatiri kutaura inoda kubviswa. Kana warerwa kwa amai, kunyanya kwa amai kwete kwa baba, ukarerwa kwa amai, kana uri mwana akarerwa nana asekuru, unofanira kubvisa chinonzi chiredzwa. Kana usina kubvisa ichocho, kana uri mukomana, vakadzi vanotiza kana kushaya mbereko. Kana uri musikana, obvious dzimba dzinokunetsa. Pazvinhu izvozvo sekuziviwa kwangu inini semunhu mukuru. Tinomboti nhasi unotatunganidza mudzimai wekutanga. Ndoda kunzwa pamudzimai wekutanga apa. Dambudziko razoya papi? Mudzimai aenda here kana kuti? Dambudziko rekunetsana kwedu here kana kuti dambudziko? Ndazwa muchitifonera kamuchiti dambudziko rangu riri pamudzimai wekutanga. Saka ndoda kunzwa. Dambudziko rangu pandafona inini nderekuti ndiro randataura kuti madzitezvara ayo ari kuudza vana vangu kuti kana amai venyu vafa hatisi kuvaendesa kumurume wavo vari kugara naye. Tiri kuvauyisa kumba kwenyu. Saka ini sekusaziva ipapo ndakarasika, handizive kuti zvinoita here kuti mukadzi agara kune mumwe murume for 10 years. Kana afa kunyangwe ikoko asina kuita mwana, kunyangwe dai inini ndisina kumuroora, zvinoita here kuti adzorerwe kumba kwangu? Handiti takangofanana, uyo haana kuroora, inini handina kuroora. Tingangosiyana pekuti ini ndakaita vana naye. Asi after 10 years zvingazoita here kuti kana azofa chitunha chouya kumba kwangu, ndopandirwadza ipapo. Ndosaka ndada kuti ndibatsirwe kuti ndopaita sei. Ndanzwa muchiti mudzimai makazoita zvematare. Makandorambana kwaMajor Street here kana makarambana pachivanhu mukapanana gumburo? Makarambana sei? Tisati tasvika ipapo, ini ndiri kubasa ndakazoona mukadzi atuta apaza dzimba. Saka munhu akapaza imba, tingataure kuti achatarisa shure here. Apaza imba yake, imba yemukadzi ikichenika, ndokubva apaza. Kabhedhuru kangu akasiya kakadaro. Kabhedhuru kake kaione ruoko rwake akabva apaza. Kureva kuti akasiya apaza dzimba mbiri pamba pangu. Ndokubva aenda. Akatobatsirana nemwanakomana wake anga ari apa. Vakatuta vakaenda, mwanakomana akazodzoka hake, vamwe vamudzora-dzora kuti aiwa, iwa hauteedzera amai vako, chiona amai vako vakakanganisa. Vakaita gumbo panze, zvaunonyatsoziva iwewe. Saka ndopa akazodzoka. Ininiwo nekuti mwana handaigona kumuomesera, ndakangomutambira ndikamupa pekuvakira apo paakavakira apo. Ndida kunzwa pamataura muchiti mudzimai wangu aita gumbomba panze. Achibva pano akazonofamba sei? Akanongonogara nemurume wamataura 10 years here kana kuti? Ndikadaro ndinganyepe nekuti vamwe vanomuziva ka. Saka ndikanyepa vachati mudhara uyu anonyepa. Mukadzi wangu abva pano akanogara ndifunga pane 1 kilomita kubva pamba pangu panapa. Varume vaiuya pamba pake. Vandonyatsoziva inini vandakaona vachigarapo varume 2. Ndobva azobva ipapo abva anogara kumusoro kubhuku riri panext door pedu apa. Ndobata tisati aenda kunext door. Ipapo pane 1 kilomita. Makaona pachigara varume vaviri nemudzimai mumwe chete wenyu iyeyo. Wangu iyeyo. Vaiti vari kuita sei? Mumwe akazorambana naye ndobva agara nemumwe. Mumwe wacho uyo anga ari mudiki kwaari. Ndokubva hamenoti chii chakazoitika, takazongonzwa kunzi aenda vakanonetsana akaenda ikoko, ndobva vadzoka, ndobva vadiwa nemumwe futi wechidiki. Ariko kupurazi ikoko kumurume wacho. Ndewa vakazoenda naye ku next book uko. Vabva ikoko takazongonzwa kuti vaenda vayambuka rukova vakumhiri kudomboshava kwaChinamora.
ndokwavakazodzokera manje tichinzwa makuhwa anoti ndiye mukomana wavo wekutanga inini ndisati ndavaroora. Ehe, saka ndokwavari, tongoti ndokwavari nanhasi. Ndokwavakazonounyatsougara ikoko. Vane 2 or 3 years variko ikoko. Saka toti kubva pavakabva pano vakanogara nevamwe varume vanokwana 5. 5 ndizvozvo chaizvo. Vabva ikokuku kwemukomana wavo wechidiki wekuchikoro wavaidana naye vachiri vadiki, vakazoenda sei kumba kwavo? Vakanetsana here vakadi? Havana kunetsana, vakaenda nekurwara. Vakanototakurwa nevana vangu inini kuvaendesa kumuvana wavo, ndiye ari kuvachengeta. Ndokwavari so nanhasi. Saka pavarume vese vana kusanganisira wechishanu havana kumbobvira vaita vana ikoko? Hakuna mwana akaitwa. Vanga vakura, vanga vari kuma 47, 48 years. Saka hakuna mwana kwese ikoko. Akazokutsanangurirai kuti vana vazosvika pakunotora mai kuchikomba, tototi chikomba, vachinovaisa kumba kwehanzvadzi yavo. Rakasvika sei shoko mukati memhuri yenyu kuti mudzimai wenyu uya, kana kuti akambigari mudzimai wenyu akugara kana kuti akurwara akumba kwavo ada kutorwa? Zvakafamba sei? Shoko rakasvika sei? Mwana wangu mukuru uyu ari kunzi akafonerwa. Saka uyu musikana wekuchamva naiye mukomana, ini ndini ndakavati ndanzwa kuti havasi kuenda. Ndakavati no, kunyangwe ini ndakapesana naamai venyu vasingandide, asi imimi amai venyu tomboti vari kutambudzika, vachagunun'una kuti ndakutambura kuita kunga handina kubereka, mangwana panosimuka mhepo, endai munoona amai. Ndikatoudza futi mukomana iyeyo ndikati mhepo idzi dzinoda kugadzirwa vachiri vapenyu. Potai muchibatsira amai venyu kuitira kuti musasimudze mhepo. Ndofunga muri kunzwa nyaya yababa Mwale inosuwisa, inorwadza, inoshungurudza, kuti munhurume anoramwirwa mwana ane gore ne8 months nemudzimai otosiya musha mushure mekuti agumbo panze. Asi nyaya yatikuitira nezvayo ndiye mudzimai wavo kutanga tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika pamudzimai uyu kuti vazosvike pakunzi nehama dzemudzimai mumwakadzi uyu akafa, zvisinei kuti akamboita zvikomba 5 zvaaigara nazvo, pese apa masiyana akafa, tiri kuuya chimusiya pamusha pako. Baba Mwale, ndazwa musanangura mabviro akaita kuti makazoti vana endai munotaura kana kuti munotarisa, munoona amai venyu kuti vasunzwa zvakanaka, zviri kufamba sei? Pakazonofambiswa sei? Vana vakazovhuma kuenda here nekusiwa kwavangaita naamai, kana kuti makapagadzirisa sei? Vana inini ndaiona kunge vaitsika-tsika, asi inini kuona semunhu mukuru nekuona matambudziko ari kuwira vamwe vanhu, ndakaramba ndakavamanikidza. Kusvika nhasi uno uyu musikana ari kuchengeta amai vake ataure neni kubva ipapo, nekuti aiona kunge ini ndiri kuti haasi kuda kunoona amai vake. Asi handaigona kuenda kune uyu kunyangwe akanditadzira, nekuti kutambudzika kwevana vangu nekuda kwaamai vavo mangwana idambudziko rangu futi. Ndosaka ndaivamanikidzira. Asi zvisinei zvavakazovhuma kuenda kunotora amai vavo, akadarika neparodhi padhuze-dhuze ipapa, asi haana kuzondimhoresa panapa. Akangodarika akanotora hanzvadzi yake nemotikari ndokubva vaenda kunotora amai vavo. Asi ini ndakati no problem, kunyangwe ina akasandimhoresa, so romwe aenda kunotora amai vake, mweya wavo uchazorora uri paari. Izvozvo hazvina kundirwadza, nekuti inini kazhinji pakukura kwangu ndakarerwa naambuya kubva ndine 3 years kusvika ndisvike 28 years. Asi vakandiudza kuti usazotsiva chakaipa uchitsiva nechakaipa. Munhu kana akakutadzira chinhu chikuru kuregerera. Saka ndakangokura ndakadaro, nanhasi handifunge kuti ndichabva ipapo. Vari kurwara nei amai? Ndakanzwa kuti vane henia nekensa yemuchibereko, ndozvandakanzwa. Saka inini ndakazovafonera kuda kuti ndiende ndonovaona, asi ndanzwa mazwa andatauraya
ndakati ko ndikanosangana nehanzvadzi yawo inondozondiita sei. Ini ndichaita mhosva nekuti ndini futi ndaenda kupi, ndaenda kuvatevera. Iwo ndakavaudza ndikati ndaigona kuuya kuzokuonai, asi mwana wangu kana asingataure neni kuri iko kwamuri ndinosvika sei pamba pacho. Saka ndobva ndakundikana kuendako. Ndofunga simba ratsano vehanzvadzi yemukadzi wenyu riripo pakuti ndambobvunza kuti makarambana kwasabhuku here, makarambana kwamambo here, nekuti sabhuku harambanise vanhu, makarambana kwamambo here, makanobvisa mashereni here anobviswa kuti aiwa iwewe rudo rwangu newe rwaperera pano, kana kuti makangorambana yenyu mega nekuda kwenhau dzanga dzaenda kumatare edzimhosva sekutaura kwamamboita. Kurambana kwedu ndekwekuti ini ndakangoona vabva pamba vapwanyamusha vakatopunza dzimba mbiri zvokuti munhu wese wemunharaunda munomu anotozviziva. Vamwe vakapa mhosva mwana wangu kuti awaibatsira kupaza imba kicheni yaamai, mangwana zvinokupandukira kuti wakandipunzira musha, ana amai havana kwawo, kunyange wavabatsira. Pane mumwe munhu akazobereka amai vake munguva yehondo, aona kuti raini raakubhombwa, ndokubva abereka amai vake kuteza nawo. Asi akazori pamombe, onzi wanga wakabereka amai wanga wakavabata papi. Yatonyaya. Saka amai havagonerwa, amai havatadzirwa. Ingoita zvaunoona kuti ndo zvakanaka mangwana hazvina ngozi, full stop. Saka wachife tiri kuti hakuna kusvikwa. Hakuna kusvikwa kana kwasabhuku. Sabhuku akazongonzwa kuti Mwari vapazirwa imba apa. Hapana imba. Saka hatina kupanana gupuro. Nekusaziva zvokuti dai ndakaziva ndingadai ndakamanikidzira kare kare ndakaendesa gupuro. Asi nekusaziva handina kumbovapa gupuro. Saka zvinova izvo zviri kupa simba tsano venyu kuti vati mudzimai wako akafa nekuda kuti achiri mudzimai wenyu. Kunyange makarambana mutemo wacho musati mauziva, varongoti achiri mudzimai wenyu nekuda kwokuti madzimambo anogara achitaura kuti kana marambana kumba mapanana madhora, kugumbuka kwenyu muri kupi, muri kumba, harisi shereni, harisi gupuro, muchato wechivanhu kana kuti wanano inopwanya nani namambo. Saka ndofunga ndosimba ravachinaro rekuti aiwa uchiri mukwasha wedu, kunyange mwana wedu akamboita ake udzenza akaenda kuvanhu vashanu, asi iwewe ndiwe mukwasha wedu wachiri kuita sei, watichiri kuziva. Ipapa ndosaka ndakazouya kwamuri kuti ndibatsirike. Saka kubva nhasi unoyu ndabatsirika kuti ndofanira kubvisa gupuro. Kana ndisina kubvisa gupuro pakaitika chinoitika, ndotozongotambira nemaoko mairi. Kana iri mhosva inopera nekuripwa, tochizongotangira ipapo. Asi kana ndakunda ndongonovhisa gupuro kana vazovhuma kutambira, asi nemaziviro andomuita. Ameno. Pamwe tingazobva ikoko taane mbonje. Asi ukamonyonga wakamira sei kana kuti wakamira sei kwamakaroora mudzimai uyu? Kwandakaroora inini unfortunately ndakaona kusina munhu musha uri dongo. Tsano ava ndakavaona kamwe chete pakafa muroora wangu pavakauya, ndopa ndakavaona ende havana kuda kutaura neni. Ipo pamba panapa ndopa takachemera muroora. Ndaiona imba yakadonha apo nemvura dzimba 2 apo pamuri kuona pane 2 rooms. Saka kuti kwaamai vavo vadzimai vangu ndokwandaiziva kwaione ukama hwakanaka. Asi ikoko vaida fuma. Atete vadzimai vangu vanga vakaroorwa kuno ndo vakazonditi no, usaendese fuma ikoko nekuti ucharoora kaviri. Ndingadai pandaibatawo tumari ndingadai ndakatoroora kana kuti dai ndakatopedza. But mazuva ekumberi azikanwe. Nasuno kana ndikati tipewo 50 cents aiwanike. Saka ndongoti hakuna gupuro kana sabhuku kana mambo, hakuna gupuro. Saka chitsvambe chachenyu chekuti munomhanga kwai pandambobvunza kuti mukamboenda kwamambo here kunodzionawo dzichitongwa dzevamwe. I think madzimambo anogara achitaura kuti ingouyawo nyange usina nyaya iri kuno, ungoonawo kutongwa kunenge kuchita vamwe kana kuti kugadziriswa kunenge kuchitwa misha yevamwe. Zvichida mungadai makatozviziva kare kare zvegupuro izvi. Ishuwa iyoyo. Takambopinda mamwe matare
asi ekwamambo handisate zvokuti dzimwe dzacho taidzitonga. Asi kana chakaipa chichida kukuwira unogona kukanganwa kana kuyeverwa. Chakaipa nekuti Mwari anenge atonga kuti chakaipa chinofanira kumuwira munhu. Saka hauna dzimwe minzi dzaunogona kuita. Asi chandiri kutenda ndechekuti nhasi mandidzidzisawo. Ndichaona kuti ndogadzirisa sei. Kana ndisati ndagadzirisa zvikadakara zvaitika kureva kuti kana noise hapana tichangovagamuchira vakadaro. Tinotenda. Ndauda kunzwa baba magariro amuri kuita pano nemwana wamakasirwa negore 8. Nazwa muchiti tinongogara tiri vaviri pano nemwana wangu zvino ane 10 years. Muri kugara sei? Murarama sei? Kurarama ikoko kwakaoma. Zvokuti kuti patsanangurike kunyanya panyaya yemwana uyu. Mazuva ekutanga ndaiti ndikakaona kakagara apo ndaichema. Asi ndandisingade kuti mwana atarise kuti baba vari kuchema. Ndaienda kuseri kwemba uko. Chandaigona ndaione garden raione nzimbe dzakawanda. Saka ndaingoti ndikatengesa nzimbe ndonomutengera mabhanana. Ndaiwanzotenga chimurenga chese chemabhanana ndoisa mumba. Achitora mbichana nemahewu aye tumahewu tudiki utu. Nemaputi ndaisa mumba. Kuti kana ndangobuda kwenguva diki anongoenda achitora. Ndingangoti ndarera zvakanaka mwana wangu. Asi kubva gore rakapera paseri iro kusvika iye zvino zvakundiremera because kubva 95 yandataura yemari yangu ndakabatwa BP yakashuta kusvika 186. Asi handina kupinda pachirongwa chemapiritsi. Gore rino muna February ndakapiwa futi mibhedha. Ndakukwekwe ndakabatwa henia. Handaiziva kuti hura unobuda mudumbu memunhu unozvimba kudai so. Asi BP yakakwira futi kusvika 186. Saka panguva ino nechimiro chiri pano muri kungoona kurarama kwacho kuri kunetsa. Kuti nditi ndabikira mwana kusena achienda kuchikoro. Ndosimuka futi kunotsvaga maricho. Mwana masikati anenge akuda kuuya kuzodya. Ndobva zviri kurema. Saka dai kuri kwekuti ndaiwo munhu ane mari ndingadai ndakuita zvegarden semunhu anozvigona. Asi garden racho hauna kana kuti ungawane kupi fertilize. Gore rakapera kana iyo fumvudza ndakadyara chibage pamusoro apo. Takapiwa mabhagidhi efertilize. Hapana topu. Chibage hachigone kudi. Hachigone kuita wadira D chete. Saka ndingati kurarama kwacho kuri kunetsa. Kamba muri kuona kamba kane tende aka. Ndatoshaya kuti ndokapedzesa sei. Imba yangu payakadonha apo kitchen. Ndakaenda ndikanopa chichemo kuna MP kuti imba yangu yadonha. Ndiri kugara mutende. Kansera akaudzwa kuti batsira baba. Hapana chandakabatsirwa nacho. Kusvika nhasi. Saka ndakazongoona kuti kunokumbira kunonetsa regai ndingodi. Saka izvozvi kamwana kangu ikakaka ndezvekutotamburira ndikangowana wandipa dhora ndizvozvo. Izvozvo ndadaidzirwa basa zera rangu rino ndakutena 73 years. 73 years ndoonekwa ndichipinda mumugodhi. Zvinoita here. Vana havandibatsire because vanoti kamakaramba amai vedu. Apa ndivo vakawanda vacho. Ndivo vakawanda vacho. Hakuna kana kuvabvunza kuti kubva gore randagara pano ndiri ndega pasina amai vavo. Akambobatsira baba ava ndiani? Hakuna kana mwana wani. Mati mune vana 19? Vapenyu yezvino ndine 11. 8 ndo vakashaya. Asi vangese vanga vari 19? Vanga vari 19. Saka pavana vasara vese ivava wandingatovhisa kuti pamashure apo aimbondibatsira mwana wani musikana ane kwaakaroorwawo zvake. Zvokuti mwedzi wakapera uyu ndiye akazondidaidza kuti baba uyai ndimbokuitira iyo something.
huku idzodzo dzamuri kuona mbiri dziri apa idzi ndiye akatondipanza dzikanotsotsonnya modzichengetedza mozoona stati. Saka iyeyo handidi kunyepa aiwa kana mumashure mwaindibatsira. Kana izvozvo akati musazoomerwa kundiudza kana maomerwa. Asi bati kana uchipiwa zviri nani munhu akupe chirauro unobata wega fishi. Pane kuti akabata fishi okupa unoidya ichipera. Saka dai waona munhu anokupawo kachirauro nhamo yangu nekuti ndichiri kuzvishandira. Asi chandiri kurwadziwa ndechekuti iye zvino vision yangu pakuona kwakuda kuenda kuchinetsa. Saka ndiri kuti ko mwana uyu kana asati asvika kana grade 7 ari grade 4 ko ndikatadza kuona kuti ndaita bofu achabatsirwa nani? Saka ipapo ndikasvika ipapo semunhu mukuru hauzochema asi unochemera mumwoyo kuti hameno Mwari. Ko vana venyu 11 vese vatadza kutorawo munin'ina wavo kana hanzvadzi yawe? Chandakaona inini vana vakasiyana naamai panonetsa ipapo. Panonetsa, handitaure zvakawanda. Izvozvi nezuro chaiye ndakagara apa pamuta apa nemwana iyeyu akandibvunza mubvunzo unosiririsa kuti ko nhai baba, saka kureva kuti inini naamai vangu ndini chete mwana waMwari zera rake ramuri kuona iri, mukabvunza mubvunzo iwoyo munonzwa sei? Ko mama wangu vacho vandisingazive vachazombouyawo here kuno kuzondiona kana kuti inini ndichazoenda here kunovaona? Saka unobva wapererwa manje kuti mwana kana achibvunza mibvunzo yese iyoyi ndochidii. Saka ndo zviri pano. Kuchikoro kuri kudiwa chii chamwana? Ndingati iye zvino headmaster vakazondinzwira tsitsi vakamuisa mubhimu. Asi musha semunhu ukamboita utumari musha unofungidzira kuti uchiine mari endi inini handirakidzire nhamo yangu. Handidi kurakidzira nhamo nekuti urombo hausi hwekuita kutsvaga. Saka iye zvino chinonyanya kunetsa ndechekuti anodyei ko ininiwo ndinodyei. Iye zvino taakuda kunorima ndorima nei? Munda ndiwo wese wamuri kuona. Asi ndoparima nei? Kana ndikazoti ndapiwawo saga refertilize rekwapuresident fumvudza iye zvino ndiri kurwadziwa nemakumbo dai mandiona nchibva uku. Kukotama itsinga dzemakumbo kaidzi ndichakunda here kuchera makomba ari kucherwa nevamwe? Ndogona kuvaverera ndochera ndopedza. Asi ndichaona fertilizer inokwana here kuti ndirime ndidye nemwana uyu? Iye zvino handina kukohwa. Bhagidhi kana tikapedza mwedzi ko muriwo ndowana upi? Matambudziko ese iwayo. Saka kuri kuchikoro kuri covered. Mabhuku ndomanikidzira ndikaona oricho sekwandaenda uko ndatonzi pindai mumugodhi ndokupai $5. Mugodhi wegoridhe kana wekuti? Aiwa wegoridhe since ndakaberekwa kana goridhe handirizive and handidi kuita nezvazvo. Ndinoita migodhi yemvura. Saka ndakadaidzwa nezuro auyai mundifukurirewo ndikawana ka $5 ikako ndotanga kuweka kuti mabhuku ake anopedza temu here ndotanga mabhuku. Kubhimu havape mabhuku havakupe chikafu. Saka ndikawana kumwe ndonotsvaga kuti ndawana hufu here. Zvimwe zvacho iye zvino mwana atojaira kuti izvoni baba kana ndikaenda ndakadaro ndinoswera. Pamwe kana ukamupa ukachansa kuti wamupawo raisi pamwe anosiya kuti handozodya na4 ndadzoka akatojaira upenyu iwoyo. Saka semubereki iwe ndiwo unozorwadziwa. Ende kuti nditaure chimwe chinhu kunotsika remberi ndokunotsika reshure. Handambokuudzai kuti ndakatorwa ndine 3 years ndaberekwa muno mamusana ndikatorwa namai vababa ndikaendeswa kuMarawi ndikanogara 25 years ndakazodzoka ndane 28 ndikafamba netsoka kubva kuMarawi kusvika muno
netsoka kutaura chokwadi pamberi paMwari. Ndikatombogara mujere kuMozambique, underground imprisonment ndakaigara ini. That was 1981. Ndakaita 2 months and 2 weeks ndiri underground imprisonment. Namasungiro iva Anzi uri kufamba usina passport kuenda kuZimbabwe. Ndogore rainetsa matsamba ana matsanga reri. Saka vaindifungidzira kuti ndiri matsanga. Imomo macho makazotiza vamwe mabanditi 12 asina handina kutiza. Vakandibvunza kuti sei utiza usina kutiza, ndikati handina mhosva yandotiza. Ndoziva kuti one of the day muchandiperekedza kuZimbabwe ndichaenda. Ende ndo zvakazoitika. Asi still kubhodha ndakarambirwa, vakundidzosera mota yemasoja yakabva yafa. Ndaione escort yemasoja 5 asi ndakazovatiza. Kwakutanga futi kufamba kubva kunonzi kuChangara kusvika muHarare. Ndakafamba netsoka, ndakaita 80 days ndichifamba netsoka pese pakatapa. kubva Malawi kuzosvika kuMozambique makaita mazima. Kubva kuMalawi ndakaita raki kuti pane mota yanga yakafa yakatakura mapotatoes. Ndo vakazondimisa vachiti ngatigaidei mota inoi tozokutakura. Ndo vakazonditakura kubva kunonzi Distrito de Angonia kuzondisvitsa paChangara. Ndo pandakazobatirwa nemamilisiano kunondiisa kujere kuTete. Saka ndiri kuona kuti upenyu hwandakararama nawo inini ndiri kuMalawi ndaitotsvaga huni ndichibhadhara chikoro. Ndaigona stereki but kana usina school fees hapana. Iye mwana wangu uyu adarike number 8. Temu yega yega anogona zvokuti dhu. But ndiri kuona kuti ari kutopinda mumatsimba angu ekutambura. Saka zvisinei Mwari ndiye anogadzira upenyu hwemunhu. Tichipendera baba rubatsiro rwamungade imimi ndazomuchitaura mabhuku emwana, ndazomuchitaura zvekudya kunyanya, zvekupfeka zvakamira sei, uye ndiri kuona imba ine tende pamusoro mati hamuna kuti mari yekuzoipedzisa. Zvamungade imimi kuti vanokwanisa kukubatsirai nazvo vakubatsirei zvingava zvii? Inini semunhu achiri kugona kuzvishandira, dai ndagona kunyanya kuona munhu anondisimudzira pane zvekurima. Kunyangwe akati rendi ndaiona, kana akauya pagiraundi akaona tikarima ndichiri kukwanisa kushanda stereki pane zvemugadheni. Kana vachigona kuwana maketi ndovarimira, vachitakura ndichiwana cheuviri. Izvozvo ndio first preference yangu inini. Zvimwe izvo zvekuti hembe, obvious munhu anoda hembe. Kudya kunodiwa every day. Saka obvious zvinhu izvo zvinongodikanwa pamunhu. Imba iyi kuti nditi muri kungoiona. Obvious iye zvino kukatanga kunaya. Tendi iyo iripo iyo pamusoro apa haisi yangu, muridzi wacho ari kuida. Saka iye zvino kwaakuda kunaya. Ndochidii matambudziko acho akawanda, zvinodiwa zvakawanda zvokuti kana kudonongodza handigone kukwanisa kuzvitaura. But ndikaona munhu anogona kundibatsira kune zvekurima, kana dai chingava chikwerete kuti kana sabhuku mambo ani naani ondihwitinisira kuti ndiwane chikwerete ichocho chisinga pane mari yandoziva kuti tikadai toziva kuti ndikatanga kurima. Ndaita project yekuti ndirime mavise, vamwe vanoti mawatermelon. Mbeu yacho ndakatenga ndinayo, but haina fertilizer. Inoda fertilizer kana ndikawana 2 bags dzeblend kana kuti vegfet ndogona kuwana pekutangira. Ndakatenga mbeu pandakambochanisa kuwana kamari, ndichifunga kuti mugodhi wangu une mvura wakadhirikira, kuti ndifukure munhu wana handigone kuufukura. Unotoda mumwe munhu anondibatsira, asi mari yekuti ndibatsirwe kufukura mugodhi wacho une mvura stereki but wakadhirikira. Saka munhu wacho ndomubhadhara nei? Hapana. Saka zvinodiwa paupenyu hwangu zvakawanda. Kuti ndidonongodzeka ngatozadza ameno bhuku rese. But anogona kungobatsirawo kunyanya zvekumunda uku ndingatende stereki.
Aiwa, tinotenda baba nenguva yamatipa. Mazvinzwira muri yeZimbabwe ndinavo baba Mwale kuno kwatauya kwaMusana kwatati aiwa regai timbononzwawo magariro kana kuti matambudziko ari kusangana nababa Mwale muupenyu hwavo. Ndofunga manzwa matambudziko ekuti uri kwauri koko unenge uine dambudziko asi unotozwa kuti ndadi hangu ndatambanudza ruoko ndabatsira baba Mwale nekuda kwekuti zvichida zvangu zvinogona kuita nani. Ndofunga manzwa kuti munhu wemurume akasirwa mwana ane gore ne8 months kuzomuchengeta kusvika nhasi uno mwana ane 10 years. Zvinhu zvakaoma sei semadzimai kuita mwoyo wakadaro? Chii chapinda madzimai edu kuti vanosvika pakuita sarudzo yakaoma kudaro? Mwana ndofunga manzwa mashoko aakusvikawo pakubvunza baba kuti chokwadi mai vangu ndichambovaonawo here, vachambouyawo here kuzondiona, sei vasingandicheuke? Asi chinyanyokatyamadza ndechekuti baba Mwale vataura kuti paupenyu hwavo vakaita vana 19 asi vamwe vakashaya. Iko zvino vasara nevana 11 asi pa11 kana kuti pa10 ava havasi kukwanisa kubatsirana nehanzvadzi kana munin'ina wavo kuti adya here, aenda kuchikoro here. Tinoziva kuti vana kana vachinge vazvaura nevabereki kana kuti namai vakasiyana asi baba vari vamwe chete, ukama hwacho unoita sehusipo. Asika mise mune ropa rababa vamwe chete. Ngatibatsiranei nababa Mwale. Muri yemudzimai wababa Mwale wekutanga wavataura kuti akaita vana 9 uyo achizoita wake gumbo panze gumbo mumba nevarume kana nezvikomba 5. Asi chakuvanetsa ndechekuti mashoko akubva kuna natezvara vavo ekuti aiwa isusu mwana wedu akafa nekurwara kwaari kuita tichangouya nechitunha tochiisa pamusiwo nekuda kwekuti ndiwe murume wake watinoziva. Ivo vabvumawo vakati aiwa kusaziva kuti kana munhu muchinge marambana murambane nemuromo, munoenda kumadzimambo munopanana gupuro muchato kana kuti wanano yogurwa pachivanhu. Ndo pavakanga vasingazive. Takutongokumbirawo kuna Chief Musana kuti mhuri yenyu iyo kana muchiona programu ino zvichida vachapotera kwamuri, asi chekubhadharisa dare sekuona kwatiri kuita pano panenge pasina. Takutongovakumbirirawo kuti vobatsirwa zvichakanaka kudai. Mudzimai achiri kunzwa, achiri kufema, voyanana nemhuri yekumudzimai wavo, poonekwa kunzi poitwa sei way forward mhuri iyi irarame zvakanaka. Mwana ane 10 years ogara pamba here? Mhuri yeZimbabwe muripo? Mwana oenda nenzara, manzwa kuti anogona kutozodya kamwe chete na4 abva kuchikoro. Zvingaita here kuti iwe uri kutopa chimwe chikafu imbwa, chimwe uri kutorara wakaisa mafiriji? Toziva kuti mune mafiriji asika kune imwe mhuri inenge ichitorara kuswera isina chayadya, imimi muchichengeta zvekudya. Hatizive zvichida nhasi zvinogona kunakira, asiwo mangwana hauzive upenyu hunomuka hwakatenderera. Kana kuine vanokwanisa kubatsira baba Mwale, nhamba dzavo ndodzibuda paskrini. Vati vanogona kurima zvikuru, vane mbeu yemawatermelon asi fertilizer manzwa mazita awo, vanokwanisa kuvabatsira. Ngativabatsirei vakwanise kuchengeta mwana komana wavo wavakasirwa uyo ari mudiki. Zvichida ramangwana ndiye achachengeta dzinza rese nedzimwe mhuri dzisiri kukwanisa kubatsirana nababa. Asi chatinokurudzira ndechekuti vana kana vabereki vachinge varambana vasiyana, ngatisapindei pakati pematambudziko, pakati pezvinenge zvakanetsana vabereki. Regai vapedzerane mhosva dzavo. Iwe semwana chingomira semwana. Ndo zvakuita kuti musakwanise kubatsirana pamwe chete nehama neshamwari. Tichosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, chiti chesarai.